Azviperi mushe muri yeZimbabwe vanhu vachazivi kuti G47 Kasukuwere wakamira papi. Sezvamunoziva kuti aiwa ndo vakurukuru vacho ka vemuZanu PF zvanenge vaita aiwa zvinenge zvatovhundutsa kana ma-threatens anenge vaisa anotovhundutsa vanhu. Ndoda kuti muzara nhasi ataura kuti aiwa nyika yeZimbabwe haisati yawana rusununguko. Kuti kune vanhu varoda kupoketa aiwa rusununguko rwakawanikwa muna 1980. Sandapinda mumashoko auya achitaura ndopano kuti bva wasubscribe ulike ubva watina on the bell icon. Saviour Kasukuwere anouya pahendo pake repaX unyora mashoko okuti the liberation struggle was not a personalized project by any individual. There is a sickening irony by cowards who now seek to pocket it. The struggle is not akin to personalized numbers plates. It's now captured and corrupt vouchers feeding off the blood and the sweat of the masses. Ndo mashoko anoyatagwa panapa naSaviour Kasukuwere achiti aiwa liberation struggle, liberation takaona rusununguko, but pane vanhu vakuda kuimonopolize, pane vanhu vakuda kuisa mapockets avo kuti ivo vangova liberated, ivo vangova nerusununguko pachavo voga, asi the general masses yenyika yeZimbabwe vachingotambura. Mashoko atagwa naSaviour Kasukuwere amene kuti ari kuadvocata for what? Moti ari kuadvocata for change here hatisi kuziva. Chipotudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko ake. Aiwa pinai mucomment section medu mutudze mafungiro enyu. Musakangana kusubscribe, kulike, channel on the bell icon.